ini ndatanga kubhema masigarettes ndiri grade 6 patanga mbanje ndiri form 2 vabereki ndaisateerera ndazopedza chikoro ndopanda kubhema mutoriro sekuti ndaisvika kumba ndichitoona mama nadhedhi vatori vana vadiki ndichitoita musikanzwa kumba. It's Santa Crazy Babe on the beat, yeah. Bandichikura bereki vaintsura ndaisa zvitanda muzaya ndisingavaterere hanzi terera mwana usaite nini ini ndichiganza ndichiti havandigoni kuramba chikoro ndichida kubhema mbanje ko ndaizive ukuzvivarira panze hama dzangu hapana chandida ende amai vaigara vakapika uchatanda botso ndakuzvionera nhasi ndiri pano life yacho yandiomerana nao ndadzoka dai manditambirawo pandakatadza mondiregererawo. I'm sorry zvinhu zvakaoma zvisinyore pandakabhaya itai papore asandishore ndave mwana kwaye anga ndakarasa unhu kwaye asi kukura kwaita ndizive ndoda zvinhu zvangu zvifare vaibata basa tryna make sure kuti nini ndatya tryna make sure kuti vandifadza but little did I care ndayeuka amaintsiura paye ndayeuka amaintsiura paye ndayeuka uchindzidzisa paye ndayeuka singaterere paye vachayoka bako wangu unenge watotsa uchitora zvinodhaka ndichitora zvandinoda ndesaketa wangu kuti life inodhura mama vaitry ukonchiva costa timu yakadyiwa boys ndakapotsa pena mwana muparadzi pfuma ndakapedza mabhebhi neshamwari vaindida vakanyepa ndasara ndiri ndega zveshuwa ndachepa chese chakatanga wangu chasara kupera wangu tembopisa but zveshuwa tapera ndaimbovine ras pamusoro ndakagera nawo ndakuziva kuti chii chinonzi prayer vaibata basa tryna make sure kuti nini ndatya tryna make sure kuti vandifadza but little did I care ndayeuka amaintsiura paye ndayeuka amaintsiura paye ndayeuka uchindzidzisa paye ndayeuka singaterere paye